Hello everyone, we want to welcome you to Mandara Online. Here we meet with God. Whether you're 90 or you're 9, we've got something just for you. We've got worship programs, music, preaching, something for the young people, something for the children, something for the married people, something for the singles. Everybody, you need to tune into Mandara Online. Worship the Lord, praise His name. Even if you want to know how to manage your money, we've got something here for you. Like, share, and subscribe to our channel. This is the place to be. Kwa Simon se mstira Jesu la utenda mwari mkano watipa kwetu tiwe tunogamchira sabata tiwe tuno wanangwa kukumbana naye panzwa rezororo apo patiribu zorora mabasa edenyika tichiuya kuzokumbana naye chinzwa chimwe zvakanaka pamusoro pake tinoda kusvika panguva yekunamata
kuti apata kupinda musabata Mwari atungamire mune maordinance ese achaitwa, be it maridzo dzichaitwa kana malessons achaitwa, nesuwo tinge takagadzirira mwedi kugamuchira shoko rake. Ngatitsinzinei tinamate. Kuna Mwari Baba vari musoro kudenga namuponesi wedu Jesu Kristu, nimweya mucheno unogara pakati pedu, tinokutendai nechiitiko chesabata. Tinokutendai nemukana munotipa kuti apa tinenge taneta nezvenyika tiwane mukana wokuya kuzozorora mumaoko enyu. Mwari Baba, tinonamatira zvese zvichaitika muzuva iri. Tinonamatira vachaparidza, tinonamatira vachadzidzisa, tinonamatira even isu sangano richateerera. Mwari Baba, tipewo nzeve dzinoteerera, mweya wenyu mutsvene uchititungamirira apo patinenge tichiteerera, tikwanise kubva musabata tashanduka, tipinde muvhiki itsva takaropafadzwa, takakomborerwa, tiri vanhu vari kutungamirwa nemi. Zvese zvaitwa zvapera, apo jaya parinotsemura makore richazotora kukaita kuda kwenyu, nesuwo tigovapowo. Ndijesu atinonamata. Amen. Jesu waneti wanovara zimunoda itawatiwa fambiuya nditewere kumusha unyesu zesenguwa Musatisieteka tiri kufamba mlima dambuzo linouya moyo inozoneta watiwa fambiruya kumusha apo edu mazuwa emabasa opera basiku nososara kuyenda kokudenga kokufunga emazita apo edu mazuwa emabasa opera basiku nososara kuyenda kokudenga kokufunga emazita Katimezi varanhasi toda kuita a special prayer takanangana neshirikadzi nenherera. Toda kumbonyengetera takatarisana neshirikadzi nenherera. Kana zvakaomera mukadzi ane murume, kana zvakaomera mwana ane mubereki pamazuva ano atiri kurarama, tinombofungawo here kuti ko shirikadzi iri yoga, ko ma-child headed families zvakaomera zvakadii? Kana tichichema isusu takakwana mukati medzimhuri, what more ari kurarama ari ega?
asisina murume. Osaka tatora nguva ino vana vaMwari kuti timbova nenguva yekumbonyengeterera shirikadzi nenherera. Saka dai Mwari vatibatsira tisati tasvika pamunamato, chinamato chechokwadi pamberi paMwari nababa vedu, kushanyira shirikadzi nenherera. Titosere vana vaMwari. Saka kana paine chinhu chaungaite uri muteveri waJesu uchiti unonamata Mwari, take this opportunity to visit a widow. Unoziva kuti ukashanyira shirikadzi ndopauchaona kutambudzika kwayo. Ukashanyira nherera ndopauchaona kuti haana chikafu mukati meimba. Shirikadzi iri kutambudzika iyi, tigoibatsira pakutambudzika kwayo. Saka mukati mezuva ranhasi regai timbonyengeterera shirikadzi. Hakuna kumwe kunobva mhinduro yeshirikadzi kana kubva mhinduro yenherera kubva pakati pevanhu vari kurarama vakaitenderedza. Tisu vanotumwa naMwari kuti tivashanyire, tivabatsire pakutambudzika kwavo. Saka mukati menguva inoi tichava nenguva yekunamata, kunamatira shirikadzi dzedu, kunamatira nherera dzedu, kuti Mwari vatipewo simba isusu tigone kuvabatsira pakutambudzika kwavari kuita mukati menyika inoi. Ngatinamatei. Mwari Baba muriko kumusoro kudenga, tinokutendai nekutiwanisa mukana uno kuti titaure nemwe. Takatarisana Mwari neshirikadzi nenherera. Ishe wangu, kana zvichiremera isusu vanhu vakaroora vane vadzimai vavo, zvichiremera vana vane vabereki, watimowo shirikadzi, watimowo nherera. Ziso renyu Mwari ngarigerege kubva pashirikadzi nenherera. Tibatsireiwo Mwari panguva ino kuti mukutambudzika kwatiri kuita mukati menguva inoi, tenderai kuti shirikadzi nenherera dzive nemufaro. Tishandiseiwo Mwari sevana venyu. Isu takati toda kukuteverai kuti muzvishoma zvamunotibatsira, zvamunotipa mukati menyika inoi, tirangarirewo tenzi kuti kune vasina, kune vari kutambudzika, tigovabatsira mukati menyika inoi. Mwari vatungamirire weshe wangu, muvachengetedze mukati merudo rwenyu. Mukutenda kwatiinako, zvimwe vangabva pakutenda nekuda kwokutambudzika kwavanosangana nako, vabatsirewo Mwari kuti varambe vari pamuchinjiko wenyu kusvikira imi muchiuya kuzotitora kuenda kumusha kumusoro kudenga. Ngoni dzenyu netsi dzenyu zvigoramba zviri pamusoro pedu Mwari, kubva zvino nokusika peri tanamata kuburikidza naJesu Kristu akatifira pamuchinjiko. Amen. Mwari wekudenga ngatiwedzere nyasha. Ndinongova nevhesi rimwe chete, vhesi racho risati raverengwa. Ndoda kungokuzivisaiwo kuti pandakauya handina kuuya ndoga. Ndakauya nemunun'una wangu, mwana wamai vangu chaiye weropa, unonzi Mai Desi. Ungangoinda mwana mai angu sinambobudawo munhasi ngenu. Itawo zvokusumukawo vekamera vabva varatidza ikoko. Usumuka nevana vako. Muri kuona matutu evanawo. Itestimony kune vaivakuru vangu. Regai ndikuudzei vasikana navakomana vasati vave nevana, Mwari wekudenga unopindura munamato. Vana vamuri kuona avo, munun'una wangu waipinda Zion achitevera ng'anga navaprofita for 6 years achitsvaka vana kung'anga nokuvaprofita. Ndobva ndachimurondedzera Mwari weSavadha. Iye ndokunditi kana kuri kuti kuSavadha kuna Mwari namatai andipe vana uyo. Ndokubva ndangoti kuna Mwari mazviwa zvataugwa nemunun'una wangu. Wanditi kana muriko kudenga ikoko muri Mwari mupenyu, mupei vana. Amen. Ndokubva after 6 years, rechi 7, ndobva atanga namatwins. Vakomana vese. Satani ndokugwadziwa, umwe wacho ndokufa. Asina kumbogara ndokupamiwa chimwe chiripo ipapapa. Chakatevera matwins.
chakapotsa chamwira sichinenge chakamwira. Ndikati vhesi ndipe hecho mwana mai vangu ndichengete. Pasina maminetsi ndokupama chimwe chisikana chiripo ipapa. Saka patakazoenda kuruvangwe akati ndina nharo naMwari wekusavadha. Ndomugamuchira samuponesi ndokubva abhabhatidzwa. Ndokujoina Mwari wekusavadha unopa vanhu vana. Ndokuvimbisai vana vaMwari kudenga kuna Mwari unopindura munamato. Munun'una wangu uyo saka izvezvizvi ndakamuti kana usati wandiudza kuti vakwana kombi uri woga navana vako haukwiri nokuti une usina vanokubatira vana. Saka Mwari uriko sangano rinoti kudina Mwari unopindura munamato. Saka tsungirirai vasikana musaneta pamunamato. Pane zvose zvamunokumbira Mwari unogona kuzviita. Ndangoti ndipfuurevo nepo kuti muzive kuti Mwari watinonamata unopindura munamato une nguva yake. Kana nguva ikakwana mhai muchamwisa. Pavhesi redu ratichawana apa patakupinda napo apa ndogunonzi gwatsvira. Gunoigwatsvira ugu hakudliwi navanhu vese vese. Gunodliwa nevoho. Regai tipinde pavhesi. Musoro wenyaya wotiwo usadzokera nezhira yawakauya nayo. Usadzokera nezhira yawakauya nayo. Handiti munhu nemunhu anoziva kuti zhira yakauya nayo ndeipi. Ndoya ndoda kutsanangura kuti mai zhira yamakauya nayo panapa musadzokera nezhira iyoyo. Mvakana mune nharo dzokerai nayo muone. Chashongana nazvo. Usadzokera nezhira yawakauya nayo. Handiti pakanyogwa nechirungu chichiripo ichi. Called to be faithful. Amen. Isu takananigwa kutendeka. Ukauya pano usina kutendeka. Ndokubva watsiugwa panyaya dzako dzokusatendeka. Woda kudzokera futi usina kutendeka. Dzokera nezhira yawakauya nayo uone. Fambai munhu washe inongova imwe vhesi yacho hatiiti mbiri. Verse 12. Verse 12. Inongoenderana kana kusadzokera nezhira mweya unokuudzai kana. Yani yaMateu. Matthew chapter 2. Verse 12. Verse 12. Fambai munhu washe. Vakati vanyeverwa pakurota naMwari. Vakati vanyeverwa pakurota naMwari. Kuti varege kudzokera kuna Herodhi. Kuti varege kudzokera nezhira yokuna Herodhi. Vakaenda kunyika yavo neimwe nzira. Vakaenda kunyika yavo neimwe zhira. Rugare kuna vanotenda. Vakati vanyeverwa usiku naMwari. Kuti varege kudzokera nezhira yekuna Herodhi. Kwai vakazoti vodzokera. Vakazodzokera neimwe zhira. Vachenjeri vekumabvazuva Jesu azvagwa. Vakati vanoda kundomuona Herodhi ndokuvudziwa kuti kune umwe mambo wazvagwa. Hazvina kumubata zvakanaka Herodhi nyaya iyi. Haina kumubata zvakanaka kuti umwe mambo angakunda inini ndi mambo akaita sei. Ipapo pose handina basa napo. Ndokubva vazofamba vachenjeri ndokuinda. Herodhi unovati ndakazviwa kuti kuna umwe mambo akazvagwa. Saka moindako zvikaina Herodhi indai.
asi kana modzoka mupfuure nepano tizokuitai makorokoto amambo akadini akazvakwa. Herodhi achitaura mashoko aya waita sekuti une rufaro mumwoyo. Iye akatsamwa nemwoyo mukukutu wakaoma. Wati kuvachenjeri, indai munobvunzisisa nezvomwana. Kana mukamubona mudzoke napano mazondiudza kuti mambo wazvagwa wakadii. Kana ukaverenga vhesi zvakanaka inoti vachenjeri vakafamba vakatungamirirwa nenyeredzi. Payaifamba nyeredzi vachitevera nyeredzi vakananga kwakazvagwa mambo. Bhaibheri rinotiro nyeredzi yavaitevera yakazosvika pamusoro pedenga remwembwa ndokubva nyeredzi yamira yakanangana pamusoro pedenga remba. Vachenjeri vakazviziva kuti mukati memba iyi ndimo muna mambo wazvagwa. Kana ukaverenga vhesi zvakanaka zvinonzi vachenjeri vakapinda mukati memba ndokubva vabvisa zvipo zvavakanga vainazvo vachipemberera kuzvagwa kwomwana. Ipapo vane zvipo zvavo vari mukati memba. Pavakazondopinda panguva yekuti vava kuvata ndo panonzi navhesi 12 pausiku hwavakanga vari mukati memba Mwari wakavanyevera akati varume hama maita zvakanaka mukazoona muponesi. Asi ndoda kukuudzai chinhu ichi, Mwari achivanyevera usiku unoti hama dzinodikanwa musadzokera nezhira yamauya nayo dzadziri nhema dzaHerodhi kuti kana mukavona mwana mudzoke mozouya napano tiite makorokoto. Mwari wakavanyevera kuti musadzokera nezhira yaHerodhi. Bhaibheri rinoti vakanzwa ihwi raMwari richivanyevera usiku. Vakazviziva kuti chero pane mahwi anositaura iri rakasiyana namamwe mahwi. Iri rakasiyana namamwe mahwi. Pane vazhinji vanositinyevera but iri harisi razabhuku iri voice iri vachiudzana vachenjeri kuti varumeka ngaticherechedze ihwi, cherechedza ihwi kamutaurire kevoice iri haupa mutendi kamutaurire kevoice iri ndera Mwari. Iri ndera Mwari. Pakati peusiku hauna kumuhwa muimbi inzwa Jesu wodai acha mendaye seyato muimbi unoti iwi vachenjeri ihwi vakariwa richitaura panguva yeusiku. Teerera mutendi, muimbi unoti iye inzwa Jesu wodaidzira minda yaibva ndiani uchasevenza. Teererai mhoi, ihwi riri kusevenzera iri kuti uya kubasa. Kana ukasariwa ukasatevedzera ukasainda kubasa zviri pachena kuti chero parumuko hatishongani newe. Nokuti ihwi riri kusevenzera iye zvino makapfeka uniform yeDhokasi. Ihwi riri kusevenzera iko zvino wakapfeka juzi reAmo. Ndiroro voice rimwe chete richazosevenzera chero tapinda mukati meguva. Saka voice racho ukasariwa iko zvino chero ukafa hauzoriwi. Itoriwa iko zvino
richishedzera kuti uya kubasa minda yaibva kana wakona kuriwa iko zvino chero ukafa haurizivi ende hauriwi futi ndori chazodedzera ende kana rodana munhu muguva afa rinoshedzera nezita Lazaro iwe buda ukasariwa iko zvino richishedzera kuti uya kubasa ndokubhejera itoriwa iko zvino rikati munhu pabasa ndiani uchasevenza kurumidza kudavira ndiri pano nditumei kana ukadaro chero shuga ikakuuraya asima ikakutora uchapinda muguva kwekanguva kashoma nekukasika iwira wakadavira kuti upinde mubasa richashevedzera nokukasira chapter 1 dzavathesalonika chapter 4 vekutanga pa 16 ndori chashevedzera ishe wamene uchaburuke kudenga nekushevedzera newiro mutumwa mukuru nawamanda yokupedzisira vakafira muna Kristu vachatanga kumuka iwe woti kuchitaugwa zvebasa Mwari achishedzera unoramba wakati zete kukoshesa matomatisi anochema musodzi kukuta basa raMwari hatichakuvoni futi kana takona kushongana pabasa hauna kumuha muimbi 44 zvikanzi ndichamuziva kana basa rapera ndinoenda kumusha kana ndaenda kumusha ndichamuziva namavanga mumaoko ake mavanga Jesu muimbi akamaona kupi mumaoko kubasa kana usingashandi nomunhu ungaziva sei kuti ana chimwe chiguma nditi vanoshanda naye kukambani ndivo vanogona kumutsanangura tindidhuve taishanda nayo mukati memaoko ake une vanga ririmo iwe Jesu unomuzivira kupi unomuzivirepi Jesu achishedzera kuti ndiye anopinda pabasa iwe uramba wakangosunura so usingadi kupinda pabasa kwaivaka waiwi usiku kuti iwiri wiri vakanyevegwa usiku nevoice rikati varume musadzokera nezhira yamavuya nayo ndiri kuti hama dzinodikanwa takauya pano pamusangano nezhira dzedu dzatakauya nadzo vamwe vakauya nezhira yokusatendeka mumuchato mukadzi unaye but haupfugwi namarogwe uri nyere pavakadzi iwe usadzokera nezhira yawakauya nayo unoiziva zhira yako yokuti chero ukasvika pahembe dzakanikwa pawaya haungodariki kungodarika madhirezi namasiketi zviri pawaya haungopfumuri izhira yako unoiziva iwe unogwadziwa ungodarika siketi iri pawaya kuti hamuna munhu musiketi umu ndipfuure kuti dhirezi iri harina munhu mukati umu handi munoiziva shire yenyu baba imi handi munoiziva shire yenyu kuti chiuno chenyu chakaregedza mukuona mwana akafitiwa nenifomu naye mukuona mai akasunga dhuku zvakanaka nayo imi shava shira yamakauya nayo pano iyi cherai chikomba mupfire kana une nharo dzokera neshira yekuna Herodi uone dzokera ndokuguma inda unodzokera kumukadzi wemunhu ndokutaurira Satani wakakugadzirira unovigwa uri mapisi dzokera uone nezhira yaHerodi kana usingaizivi wakauya nezhira yekusatendeka pane mai iripo here yakanditeerera apa makauya nezhira yekusatendeka maimi murume munaye but kuvillage nekunharaunda nokurokesheni kwamunogara munotozikama kuti muri mainyasha
amunambozvara mwana une inyasha but manyadzisa murume nokundotogwa nevamwe varume. Kana vanhu vachitsanangura murume wenyu vanoti hamumuzivi here mai vaya ndiye kamurume uya stole wemukadzi wokutogwa nanyati. Chirekwa imi apa muri mai vechechi. Zhire yamakauya nayo maibatsira ikai. Sadzokera nezhire yamakauya nayo. Munoiziva vasikana. Handisi kuti chirikadzi imhombwe. Ndiri kuti ini Bhaibheri rinotenda pachena kuti kana uchitsva rovogwa. Usaita chirikadzi masikati uchida kukoresewa namadhona. Kana kwavira iwo wakawanikwa. Zhira yawakauya nayo iyi yakunyora marisiti echegumi. Chikomba chichitora marisiti chisa envelope. Iwe uchinyora chikomba chichisa envelope. Zhira yamakauya nayo tiresha iyi. Usadzokera nezhira yawakauya nayo. Ndokutaurira. Mwari unozviziva. Mari yawakauyisa pano wakaiwanepi. Iyo mota yakakuisa pano wakaiwanepi. Ndati wiki yawakadengezera $50 mumusoro uyakabvepi. Zhira yamakauya nayo mai cherai chikomba mupfire. Sangano harina kuzviona. Murume wako hazvizivi asi denga rinozviziva. Zhira yawakauya nayo. Vakatuma vanhu vaMwari vakaita mazuva vari pano. Kana wakawa iwi rapasta mbiriri ndokuhira murombo. Kana wakawa voice rapasta Nongo sorry. Kana wakawa kuti ndidhoku vari kutaura ndevele sorry. Kana uchifunga kuti akataura ndipasta Nyatanga sorry munhu waMwari. Wakawa zvisiri izvo. Wakawa zvisiri izvo. Imbobvunza Mwari kuti kandi mahwe andaihwawa kandi ndivanani kuvaitaura Mwari ndibatsirii ndisati ndaputsa tende. Nderani kora ndakawa. Nderani. Vamwe vari kuti ndimaichuma vamwe vari kuti havasi. Vamwe vari kuti ndimaigwenya vamwe vari kuti havasi. Kandi ihwi raitaura nderani. Mwari kana muri imwe makataura ndisati ndaputsa tende ndibatsirei ndichinje shira yandakauya nayo. Kana muri makataura Mwari iwe unotofunga kuti ndipasta Nongoso. Unonga kuti ndiwo vakakunyevera. Kwai vachenjeri vakawa vakanyevegwa naMwari usiku havana kudzokera nezhira yavakauya nayo. Zvingani zvakanyevegwa pakati pevhiki tiri panapa kubva zvakatanga musangano. Zvingani zvakanyevegwa naMwari. Usadzokera nezhira yawakauya nayo. Kuramba basa muchechi. Kuramba basa muchechi. Kuuya panapa nezhira yokuramba basa. Kwete iwe woga wakazokarambira nomurume navana. Ukaudza chechi kuti zorodzai murume wangu. Zorodzai murume wangu. Zorodzai mwana wangu aziye uganogona kuimbisa. Zorodzai murume wangu aziye uganogona kunyora. Neni vapaudhokas leader ndizorodzei kutungamira mamai kunonetsa dai matoisa munhurume gwendo runo. Ndingambotungamiri Dhokasi. Dhokasi inonetsa ndizorodzei. Imi maimi makakumbira Mwari kuti murume azorodziwe. Mukakumbira Mwari kuti mwana azorodziwe. Imi mukazvikumbirira kuti muzorodziwe. Tinonamata Mwari uno hwaminamato. Muchapindugwa musha wose muchazorora. Unamate COVID isadzoke. Munazorodziwa mose. Musha wose. Ende pamuchakwira mota musha wose. Chichararama imota. Musha wose muchaparara. Usadzokera nezhira yakauya nayo. Itokumbira uregere usati waputsa tende. Iyi yandakauya nayo Mwari yokuramba basa raMwari. Ndiregerere. Handidi kudzokera nokuna Herodi. Handiti iripo mairi kuzviwa yakavya nezhira yakadaro yokuramba basa muchechi.
iwe unotozviziva kuti wakauya nezhira ipi. Nyaya yekudhedhesa vana makainyevegwa. Yakataugwa nyaya Bhaibheri richijekesa pachena kuti shamu haifaniri kubva pamusana webenzi. Imimi munotora vana venyu kuti sisi mwana musikana unonzi nababa vake sisi, mai vake vanomuti sisi. Saka hana chaanoita, unoti pano ndiri hazvanzi yababa plus ndiri sisi vamai, saka ndimai guru. Hana chaanoita. Zhira yamakauya nayo iyi, zhira yamakajaidza vana venyu iyi, iyi zhira iyi musadzokera nezhira yakadaro. Hamutombo kana kusoda vanhu vakuru, murume 68 years, mukadzi 58, kutongwa nemwana une grade 5. Tika plus makore ako nomurume anopinda mu 175, but makone wa mwana une 6 years. Imi zhira yenyu kai muzvitsiure. Iyi yamakauya nayo. Baba manager ku camps vanoti vakabva kubasa vanodla cabbage. Mai metron ku Harare hospital vakabva kubasa vanodla cabbage. But mwana une 2 years unopedza location uchindokweretera mwana mazai kuti mwana wangu waramba cabbage, mwana wangu waramba cabbage. Zhira yokujaidza vana iyi musadzokera nezhira yakadaro. Musadzokera nezhira yakadaro yamakauya nayo yoyo. Vakanyevegwa, vakahwaiwira Mwari. Tiri tose here vatendi? Hatidi kudzokera nezhira yekusatendeka. Teerera varume, iyoyo yokuva murume wemhashu ndo yatakatoramba panapa. Iwe kana une chokwadi chokuti hausi murume wemhashu, tendeka iwe. Tendeka kana usiri murume wemhashu, zvimiririre. Varume vemhashu havatinetsi, nezita raJesu ramba. Kurarama wakaberekwa nomukadzi semurume wemhashu, ramba. Unogoramba kuti hausi murume wemhashu, hauna kubvisisiwa mari yechegumi menvelope nomukadzi iwe. Watonyora zita kudai kuti mpofu family. Wanyora chegumi nemupiro, mukadzi akapopotera mari yewiki, ukanamanura envelope yechegumi, ukabvisa mari yaMwari, ukandotengera mukadzi wako wifi. Katoti uri murume wemhashu oramba. Zhira yawakauya nayo iyi, tendekai munhu waMwari. Chero mukadzi akapopota, chero akati ndoinda kwedu, kana wakatsika pazvidzidzo zvamuponesi chegumi kuna Mwari. Chino vakati mabvisa chegumi, ndaenda kwamai Jose ndikana vachidla huku, nezvino ndakamboenda futi ndikana vachidla bhureiri. Isu pano tinongoti kovho. Iye zvinomotora mari muchiti munondisa kuchechi. Tinodla chechi pano. Rubbish. Kana mukadzi achiinda kwavo, iwe uchisara wakatendeka. Tendeka. Tione kuti kwavo kwacha achainda here. Handita uchimuwana handakata zvokutiza akasara wotsva kwako. Uda kunyepera kuti kai ndine musha kwedu, ndakasiya ndisina kureva. Waimboinde pinda na uchinda. Fundisira murume kuda kumubvisa pakutendeka. Dambudziko ravarume kuda vakadzi kupfuura Mwari. Zhira yawakauya nayo yokuda mukadzi kudarika Mwari. Usadzokera nezhira yako iyoyo. Mira panzvimbo yaMwari. Tiri tose here vatendi. Mira panzvimbo yaMwari. Kauya nezhira dzakawanda, dzakanyevegwa. Chero dhokota vachitumwa naMwari voice richisvika, unowa kuti kutaura kwaMwari uku. Mwari achinyevera kuti zvaureva muchato mizhinji varume vashayiwa simba, nokuti hakuna murume unopfeka size 9 yeshangu ungabuda mbadla maspaghetti.
kuzesa matanda avanosumudza kuzesa akaita somutuyu murume webuda mumbasha makaroni wotarisira kuti kwaifungwa ngadzishande unenge akangoti zete paseri pedura kuti azive kuti zuva rabuda kuti azive kuti kunonaya ndiwo unotomudza chikururai juice unenge akapfeka juice akafenyera mutirauzi kudai dzisingashandi vakati vanyevegwa pakati peusiku zvinoreva kuti madzimai vanga vane tsika yekuti vanotangigwa kumuka navarume varume vachienda kubasa vasina kudya mai musadzokera nezhira yamakauya nayo imi chinjazhira kana murume wakati ini ndakakura nchidza muboora une dovi mira samai munyovhi wacho ngaudle mutakura wenyimo ngaudle kana achida nhopi ngaibikwe ndokuti dzishande idzi adzishande hatooni kuti mundiro mune nyama kusvika anzi kozomongofa nomurivo nhaisha vachinunga inyama vakati vanyeverwa pakati peusiku vakadzokera neimwe zhira anogara kuvatendi teerera munhu wamwari ziva pawakanyevegwa napo mwari ngaavongwe nemhaka yavachenjeri vakahwa kuti iwiri nderamwari dai vachenjeri vakaita mistake yokusahwa kuti munhu wataura ndimwari vangadai vakaita nharo dzokudzokera nezhira yaherodhi asi ihwi ramwari vakarihwa havana kudzokera nezhira yaherodhi bhaibheri rinoti vakati vanzwa kunyevera kwamwari vakati koyedza vakainda kunyika yavo neimwe zhira rugare kuvatendi ndiri kuti hama dzinodikanwa musangano wapera kunyevegwa takanyevegwa chinda unopinda pabasa ndizvo tigoshongana parumuko hatipindi denga nokuimba nziyo tichapinda denga nokupinda pabasa kana waramba basa nezvedenga chikangamwa hatipindi denga samapindiro aunoita mudhaning mako ayo ndotohwa chero vamwe vachinamata chero kugokwe uko baba vedu vari kumusoro kudenga ndoda kutendai mwari panguva dzemasikati ndoda kutendai mwari ndikomborerei nevana vangu vari kusouth mwari ndine umwe uri kuuk komborerei nasekuru vangu mwari tikomborerei ndoda kuti pakupedzisira mwari ndoda kuti ini nevana vangu nevazukuru nevakwasha vangu mwari pakupedzisira ndoda kuti tigowana mazita edu akanyogwa kudenga kuti wadii unomanikidza mwari kuti zita rako navakwasha nehuzukuru hune zvisasa mose moda kunyogwa kudenga kuti maitei moda kuzodavira mazita kudenga kuti maitei teerera mutendi zita haringonyogwi uchagumira mukubvumira nziyo mazita anodaidzwa mazita anodaidzwa mazita anodaidzwa kudenga ndiripo kuti waitei kuti wadi iwe zvinotaugwa nenziyo unoti ngatibatei basa tishumaire rudo kwamwari ndizvo kana mazita udaidziwa kudenga neni ndinenge ndiripo hakutangwi kudaniwa mazita chinotanga kushumaira ivhangeri toparidza rudo kwamwari ndizvo kana mazita udaidziwa kudenga rako rinenge riripo haikona kungoti kwai mazita kana udaidziwa iwe rako kudamwa kudenga iwe kuti wadi chawamboti washanda chii kana ukara
panyaya dzacho zvakanakanaka. Mozisi wakashanda varume. Mozisi wakatungamira kuti maiva musipo pamazuva acho. Mozisi wakashanda. Asi pakupedzisira kwenguva duku akanzi naMwari taura nehwe, iye akarova. Zvikanzi naMwari nemhaka izvozvo hauchapindi. Hauchapindi. Funga zvakaitiwa naMozisi nekutungamira kwaakaita. Asi Mwari kana achitaura unoti kubva zvakafa Mose kusvika nhasi handisati ndawana mutungamiri wakafanana naMozisi. But Kenani haana kuitsika. Iye akatomboshanda zvokushanda zviya. Zvikaenda Mwari yakuno ndikuratidze. Tarira zviri uko. Uri kuzviona here Mose? Nyatsotarira. Zvikanzi naMwari Kenani ndo yandakakugadzirira. Zvimwe zvose wakamboti shande Mose, but apa hauchatsiki. Iwe ndomanikidza Mwari kuti ini navazukuru vangu navakwasha toda kuti tigodavira mazita. Kuti wadi. Iwa kunyevera kwa Mwari munhu waMwari. Iwa ihwiri chidaidza. Ndiani uchashevenza? Kana tanyevegwa pane zvatakanyevegwa, usadzokera nezhira yawakauya nayo. Namatira Mwari makuhwa ako ashandi ugopuwe mavhesi. Simba rauri kupedzera muvakadzi munhu waMwari. Mwari ngaakubatsire rive simba rokufamba door to door. Pedzera simba kunovakira chirikadzi. Pedzera simba kundorimira chirikadzi nokudzishakurira. Usatambisa simba pazvinhu zvisina basa. Takabvako kunyika, takabvako kumunga kunapwa. Irori power randinaro iri power randinaro varume tongai. Dai ndandi chimadoro ndiani waimira apa? Ndiani waimira? Zhira yawakauya nayo iyi. Imi zhira yamakauya nayo baba imi. Iyi zhira yenyu yokurova mukadzi. Iyi zhira yamakauya nayo iyi. Usadzokera nezhira yoyo. Sanyepera kuita simba kuti asikuti unorova stereki. Nokuti uri kurova munhu asingadzoseri woti kwai ndinorova. Tikutore tinde newe pamurambinda pagaza apa. Tinde newe anti unorova. Unoshongana navo varume vakarukwa mafree hand vane ma-earring pagaza apa. Tuone kuti zvokuti unorova unozvitaura here. Zhira yawakauya nayo iyi. Usadzokera nayo. Rugare kune vanotenda. Zvinotodzokera. Bhaibheri rinoti kana modzokera musati kana muzhira. Haleluya. Munamato wangu unoti musangano uno wapera. Regai ndikuzivisai pachena. Pachazorongwa imwe dhokamo. Pane vanenge vasisipo apa. Kwete vaenda kuSouth Africa. Wavigwa pasi apa. Izvozvo zviriko handigoni kuzviramba mai. Handizivi kuti mugani wenyu wakwendera zvakadii, asi ndati tarira mukadzi agere pedo newe wako wacho. Wako usatarira woumwe. Muoneke kupesira. Muoneke kupesira. Pacharongwa imwe dhokamo mai mune majoyi namasinguru. Pacharongwa imwe dhokamo baba imi munenge musisina mukadzi. Pamazuva mashoma nezvatanyevegwa naMwari ngatidzokere neimwe zhira. Kana rufu kuchitiwana topinda mukati meguva takamirira kuzoshevedzera kwewi rekupedzisira rinonzi naPauro ndokuudzai chakavanzika. Hatingavati tose asi tichashandigwa tose. Pakarepo sokubwaira kweziso nehwamanda yokupedzisira vakafira muna Kristu vachamutswa. Nekuti ichi chinovora chichafuka kusavora, nechichi chinofa chichafuka kusafa. Kana chinovora chafuka kusavora, nechichi chinofa chafuka kusafa. Ipapo shoko rakanyogwa richaitika rinoti rufu rwakamedzwa nokukunda. Regai ndikuzivisai munhu waMwari, shuga yenyu iyi mukavona ikakwira futi haichadziki. Kana yadzika haichakwiri. Usadzokera nezhira
yawakauya nayo zvichandiwana muzhira nezvichatiwana mukati megwendo gwekutenda ngazvitiwane mazita edu akanyogwa kudenga musuri mekunge tandoshanda. Aripo ere unoti Mwari panguva dzomangwanani ndoinda pamwe mukuputsi wakwetende handichapindi futi musangano modhokamo kana zvikadaro Mwari zvinondiwana ngazvindiwane ndiri pabasa ndofira muna Kristu ndakachengeta kutenda basa ndakashanda Mwari ndoinda asi chindibatsirai pandichangopedza kupeta tende ndichiisa tende mumota nhumbi mumota ndibetserei Mwari ndisadzokera nezhira yandauya nayo. Kana uri munamato wako sumuka munhu waMwari ihwaiwi kana richidaidza usafananidza wira Mwari nere murume wako usafananidza iwira Mwari nera Erita kana misangano ichirongwa ina kurongwa navatungamiri ndi Mwari pachake wakudaidza ihwaiwiri nhasi kuti ugozoriwa parumuko ihwaiwi ndiani oshedza mufundisi vauye vanamati munamato wedu unoti ini ndinogona kunge ndakauya kuno semuparidzi neimwe zhira. Mwari ngaatibetsere sevatauri vose vanga vari pano tisadzokera nezhira dzatakauya nadzo. Vana vaMwari vasadzokera nezhira dzavakauya nadzo. Dai vachenjeri vakaita nharo dai vasina kundopabuda pana Herodi. Hatigoni kuita nharo naMwari tisadzokera nezhira dzatakauya nadzo nokuti Satani wakarindira kutora upenyu hwedu. Fundisa achuya kuno mberi enda usatye tenzi ari pedyo anopa patsitsi neko ruda rekese karwisimu kwenga mera sekamba utari simambo iwa kamba iwa utari se iwa kamba iwa kamba mera sekamba utari semandu basa ratenzi sewerane simba reta odese ore kumagumo kwa nakutu waendakasi asika amera chemera sekamba utari utari semandu ewa kamba ewa kamba ewa oh arisemana ewa kamba ewa kamba sekamba utari semandu. Tinamate. Kuna baba wedu wari kudenga. Amen. Ishi wedu Jesu mpenya anorarama. Ndimi mai wako muriko mucharamba muriko nekusingaperi. Sitare nyungari kudzwe nekusingaperi nokuti muri Mwari. Tadzorera mbiri nerikudzo kwamuri nekuti zvakafanira maita mutsvene wedenga kutaura nesu panguva yakadai mangwanani. Tinokutendai nekukomborera kwenyu kubvira musi watakasvika kusvikira nhasi manga muchitaura nesu. Mukana uno wamatipa apo toparadzana kutinyevera kuti tisadzokera netsika dzatakabva nadzo. Tinokumbira nyasha dzenyu Mwari wokudenga
dzimwe tsika hadzibvi nekuda kwokuudzwa, dzinobva nekuda kweropa renyu pamuchinji kwavo. Dzimwe tsika takagara nadzo kwenguva yareba, nhasi matiratidza kuti dzinobva nekuda kweropa renyu. Tinotenda Mwari wokudenga. Simba iroro ndo ratiri kukumbira. Riya zuva munoti kumudzimai uya enda usazotadzazve. Tinotenda kuti nesuwo muchatipawo simba rakadaro, kuti tigone kuenda tisazotadzazve. Maita Baba, tinokutendai nokuti manzwa kukumbira kwedu pamangwanana ano. Mugotiitira nyasha patoparadzana nemusangano uno wakunopera, tinde nerugare nenyasha. Komborerai sangano renyu, mugokomborerawo pakufamba kwedu. Tosangana zvakare muprogramu inotevera, makatikomborera nokutiitira nyasha. Chengetedzaiwo midziyo yamakashandisa kuti mugozoishandisa zvakare panguva inotevera. Zvese zvaitwa zvapera, mbiri inopuwa kwamuri. Basa ramunoda kuti tiriite rinoitwa nokuda kwenyasha dzenyu. Nesimba ramatipa tinotenda kuti tichariita kusvikira imi Jesu muchiuya nemakore kudenga. Inzwaiwo kukumbira kwedu, mutiitira nyasha pazvose. Muzita raIshe wedu Jesu tinonamata nokusingaperi. Amen. Oronzerwa misi yese kwakatitenderedza, mwana ni masikati nepanguva dzeusiku, mumabasa misi yese apo tozonyatsa kuzviziva kare Zirunzi
kudzika kumba kwako ndochani achida kuona Jesu anakwira mumuti achida kuona Jesu anakwira mumuti Zakeo kazika kudzika kumba kwako ndochani achida kuona Jesu anakwira mumuti achida kuona Jesu anakwira mumuti Sizo hamba sisiya Yesu lili ekaya likababa Sizo hamba sisiya Yesu lili ekaya likababa asamele kaya ekaya Yesu lili ekaya likababa asamele kaya ekaya Yesu lili ekaya likababa Ingelana Sizo pingelana Sizo ekaya likababa Ingelana Sizo pingelana Sizo ekaya likababa Asambele kaya ekaya Yesu lili ekaya likababa Asambele kaya ekaya Yesu lili ekaya likababa Ingelana Sizo nyathele makulele ekolite ekaya likababa Ingelana Sizo nyathele makulele ekolite ekaya likababa Asambele kaya ekaya Yesu lili ekaya likababa Asambele kaya ekaya Yesu lili ekaya likababa ekaya ekaya Yesu lili ekaya Gariere sabata mpasirese Gariere sabata mpasirese Gariere nekutira kamba kere Gariere sabata Gariere sabata mpasirese Gariere sabata mpasirese Gariere nekutira kamba kere Gariere sabata Sokotinoti yera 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 Yesu yera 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 nekutira kamba kare sabata Gariere sabata Tinorida sabata mpasirese Yesu tinorida sabata mpasirese Tinorida nekutira kamba kare sabata Tinorida sabata Sokotinoti yera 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 Yesu yera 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 nekutira kamba kare sabata
tichifamba munzira ngatiratidzenyi kupenya kana tichipenya topenyera Jesu wauya chidzidzo ichochi ndicho chinazotiponesa asi kuna Jesu tozvarwa patsva saka farai mose tichazoonana futi pamwe kana Jesu wauya kana tichizomushumira iye achazotiponesa asi kuna Jesu tozvarwa patsva saka farai mose tichazoonana futi pamwe kana Jesu wauya kana tichizomushumira iye achazotiponesa asi kuna Jesu tozvarwa patsva murudziro mbizi yese kwakatitenderedza mangwanani masikati nepanguva dzeusiku pomabasa mbizi yese apo tinozorora tozanyatsa kuzviziva kareka hamba tinotika kareka kuti tazokunda tichazosanga nisapa amwepo tichita tovenyaya semakundiro ayo takakunda nawo zvirunzi tinoshaiwa zvekudya zvekupfeka nedzimba dzimwe mbyuwa toshama kuti ngezvichinamo chedu ngatinamate tinokunda Satani tozanyatsa kuzviziva kareka hamba tinotika kareka kuti tazokunda tichazosanga isapa amwepo tichita torenyaya semakundiro ayo takakunda nawo zvirunziro kuti tine matambudzo tisaite zvekuchema ngatigwinye kunamata tingakunda Satani Kristu Jesu wakatidza kuti tungamiri tozonyatsa kuzviziva kareka hamba tinotika kareka kuti tazokunda tichazosanga isapa amwepo tichita torenyaya semakundiro ayo takakunda nawo zvirunziro kuti tikaparadzana tisaite zvekuchema ngatigwinye kunamata tingakunda kurudziro Kristu Jesu wakatidza kuti tora kumusha tozonyatsa kuzviziva kareka hamba tinotika kareka kuti tazokunda tichazosanga isapa amwepo tichita torenyaya semakundiro ayo takakunda nawo zvirunziro zange zizopingererana ezvitobo ekaya dikababa zange zizopingererana ezvitobo ekaya dikababa zambe ekaya ekaya
Satani